Right, masikati vana vehanzvadzi maswera sei kunzvimbo dzakasiyana siyana kwamuri ikoko. Tinovimba vane nguva yakanaka. Hello people, masangana zvakare muchirongwa natete Gentex. Melody muchenanga machenga ndizvo wakadiko mwanangu. Ndiwo wandadai kutotanga kutoona palife kudai ari masikati emusi weMonday. Ndizvozvo tatodai kutanga kusangana zvakare mwedzi munyuwani kudai, mwedzi mutsva October. Gore rapera, muri kuzviona here vasikana? Gore rapera, muri kuzviona here vasikana? Gore rapera, munhu wese ane mari. Nyaya yandikuda kutaura pano ndenyaya yemwana ndakaona pasocial media vanhu vakaita chipitipiti, vakaita chipatapata, vakati mwana haapindi mulodge. Kana ndakatarisa nyaya iyi ndinoda kuti ndinoona ndikatarisa video racho ndinoona sokunge panga paine makakatanwa. Yes. Kune vaona video racho mukanatsa kutotarisa zvinoita sokuti mwana aida kutopinda mulodge. Kune variona this? We are now analyzing the video now. Thank you all the people that are sharing the video. We are now dissecting the video pan, and I'm grateful that you are all here. Chokutanga, one thing that I picked panyaya mwana wekuda kupinda mulodge uyu. Iye mwana uyu aida kupinda mulodge, anga asingahwehwerwe kana kukweredzwa. That is very true. Then pane vakanga vachiti mwana haapinde mulodge. So the fact yokuti kune vaiti mwana haapindi mulodge, it gives me an impression yokuti pane vaiti ngaapinde. Yes. The fact yokuti there was commotion, the fact yokuti there was mayhem at the gate of the lodge. Vamwe vachiti ngaapinde, vamwe vachiti haapinde. It means there was a standstill yokuti there is no consensus. And one thing that I get from that video is mwana was willingly prepared to get into the lodge. So because I overheard one other guy achitotaura kuti ingatoenda kumapurisa. Yes, I overheard someone saying nekumapurisa ingatoenda. I'm still analyzing. Let me do this. Let me try to play the video. Let me try so that we just technologically we are a bit disadvantaged. I'm sorry for that. But we're just going to listen to the audio of the video quickly. I want us to pick some things on the video. We want to pick some things on the video. Let's speak like adults, openly. Right, let me do this. Okay. Okay. Thank you very much. I can hear mwana hapinde mulodge shamar, and I would like to believe kuti uyu munhu aitaura mashoko aya akanga akazviona zvakakodzera kuti zvechokwadi tikatarisa culture yedu we want to accept the fact yokuti vana vedu vakura vanokura zvokumhanya mhanya
ende vana vedu vanoita musikanzwa. Vana vechikoro vakuziva bonde, vana vechikoro vari kuroorwa at 15 at 16. Tinovaona kune mamwe makereke, tinovaona kune mamwe machechi. Yes, at 15 at 14, some at 13 vana vari kuroorwa. And engaging in bonde, vana vakutanga kuto engage bonde vaine 14, 15, vamwe 16. Asi zvichidaro tichiona nyaya iyi mamiriro yakaita isu tinozviziva nyangwe tichikura isu kwataitodzidza isusu kuzvikoro kumamisa kumakarikari achiiwayo kuchitori netsika namagariro chaiwo chaiwo. Vana vechikoro vaitonyengwa nyangwe kuzvikoro nesuwo tainyengavo. Asi chandinoziva ndechekuti zvaiitwa muchivande. Yes, zvaiitwa muchivande. Titori nevamwe maticha aitonyenga futi vana vechikoro tichiri kukura ikoko kuma 80s 90s. Asi zvaiitwa pai muchivande. But ukaona mwana ava kupinda mulodge, kutoreva kuti igudo ranyorova mahobi, kureva kuti kwadini mvura yapurana, mvura yapurana, right? Kutoreva kuti izvi zvatova muropa remwana uyu, mwana atojairira. Number 2, the other thing yandoda kuti ndiraise ndeyekuti ko iloji iyi, iloji rudzii inoti kana vanhu vakupinda mulodge pane pakaungana mabystanders havanawo here mitemo yokuti tinoti zvakati, because it looks like there is no order. There is no order at this lodge, at the gate. Anyone can come and intervene with their working protocols. Anyone can just chip in. Havanawo here order. So I would like to say kune vanhu vakaita intervention pamwana. Yes, you were right. Because munoshuvira zvakanaka kumwana. And thank you very much. But I don't think, I don't think again. Kana wanga uchida kubatsira mwana uyu. Because let's not hide, guys. Let's not try to sugarcoat things. Mulodge munaenda kundokwirwa munhu. That one is whether nyambokada kuzungaira pamberi penyaya. Mulodge mwana uyu, it's crystal clear kuti aida kundokwirwa. So that's one more times kana aida kundorapwa kana aida kudai. No. Mwana uyu according to the situation yatiri kuona pate kuti mwana uyu aida kutondokwirwa. But ndakuchidzoka manje paneva avava vakapindira nyaya iyi. Zvakanga zvakadini kuti muti imimi zvamaona kuti mwana uyu akuda kupinda mulodge mobva mamubata, handiti responsible citizens. Yes, matora mwana, because the point is not to humiliate this girl. The motive was not to humiliate this girl. The motive was to correct this girl. The motive was kutitsiure mwana. So the best option was, number 1, let's take the child to school. Ndoshataitwa iso makarikari kuti kana ukakanganisa unotorwa woendeswa kuchikoro. Yes, especially in uniform. Headmaster vangu venzi vamataruse. Headmaster vamataruse. Taona mwana wenyu uyo achita zvisina basa. Taona mwana wenyu achiba. Taona mwana wenyu achita musikanzwa. Taona mwana asina kuya kuchikoro. Uyu mwana wenyu. Because look now, there is a conflict of interest. Zokuti andichazivi kuti maybe vanhu vakatora video ava, the main agenda or motive was to destroy this girl. Because kana kuti iye munhu akatora video wacho andichazivi, maybe akanyenga mwana akarambwa. Kana kuti iwe vakanga muchimurambidza kuti apinde mulodge, maybe vaimudawo pamwe vakatapirirwa nezvirya zvomwana. Kana wakanga uchida mwana, wakadi kutora mwana, uchida kukorekita mwana, womuendesa kuchikoro, kana kuti womuendesa kuvabereki vake. Because the point was to protect the girl. Saka ike zvino, where is the protection now that the girl is all over social media? Hama dzangu, dambudziko ratava naro takungofunga kuti everything is for social media. The same person that you want to correct is the same person that you are now killing and destroying her character, herself as a woman. Is the same. Saka, where is the protection? I am doubt the genuinity of your motive.
Yes. You are in your mind. Ukasangana nemwana achihura nditi. The point is to correct that child, not to humiliate that child. Saka, we don't want to destroy this girl. But munu akati hapindi mulodge because are so much concerned ne future yemwana. Are so much concerned ne well-being yemwana skana. But the same person who is concerned, ndiye futhi akutora video and put it there in the public domain so that the girl must be humiliated, the girl must be laughed at. Is this corrective? I was thinking also, and that's on social media, I was thinking the same people vakatora mwana video vachiti mwana hapindi mulodge, they were supposed to be also hard on the lodge. Kuti varume, how do you work here? Munosevenza sei pano? Hazvidero here pa lodge pano pachitwa child trafficking. Hazvidero here pa lodge pano pachirepiwa vana. Hazvidero here pa lodge pano pachitwa racketeering yevana. How are you working? But it looks like Iwo very responsible. I know they had a good motive, but I'm worried and I'm questioning the motive. Yokuzoti komwana uyu. What did you do to the girl from there? Wakamuendesa kupi? Because already you have declared this girl incompetent. Ahakwanisi kuenda mulodge achindokwirwa nemunhu waanoda, which means she's a minor. Wakamutora here ukamuendesa kuchikoro kwacho. Wakamutora here ukatsvaka vabereki vako. Kokulodge toti kudini navo because pari kukwirwa vana vadiki. Ndumure irape. Saka ini ndinoona kuti maZimbabwenzi kwatasvika mazuvano kwaenda nyika ndekwekuti akuchisina ane chokwadi. Munhu akungotsvaka mbiri nepaisingatsvakiki. Munhu akungoda kuparadza nepasingakodzeri kuti munhu aparadzwe. Zvakanga zvitori nani according to me. Dai vakanga vakatomuregera zvake ka akatopinda mulodge akandokwirwa neakamukwira umwe musaiva nenzara zvaitova nani pane kuzomutora kwavakamirisa pasocial media. What is better? Inini, if it was my child, I'm telling you the truth, I would have preferred my child to get into the lodge privately, do whatever she does privately and come home, as compared to munhu anouya kwandiri achiita segwai iro riri bere, ouya kwandiri achiita sari kutsiura mwana wangu, apedza kumutsiura omuyanika pasi rose kuti rimuseke. That's not it. That's not. Ask yourself if this was your child. I like this question. I like this question. If this was your child, atorwa video achida kupinda mulodge, waimposta here, were you going to post your child? And were you going to be happy nemunhu anoposta mwana wako pa social media? Because zviri kuwanda ndinoona even vamwe vari kuhura vachitorana mavideo, hey wahura vana vachidona. This is not the only case. Yes, hana kana nguva yekuti uregai ndinunure vanhu vari kurovana, mwana achitsikwa, vanhu vachidona, achitora video. Why? Because all he is concerned about is to take a video and post it. And tunoona saka ngatisasekerera neng'anga dzinobata vana mai. Ngatizive kuti what is the motive. Bible shoko rangu rinoti, what is your motive? In everything that we do, the motive of doing it is the most important. If the motive was to protect the child, is posting the child on his social media protecting the child? That's my question. Is posting the child on social media protecting the child? Iwewe wacho. And my own assessment, ndikuti dai wakamuregera zvake because hausi pachokwadi. Umuse makanga wakanga washayiwa mari yokumubhadhara. That's what I'm thinking now. It's clear, understand. Right. Hanzi vaya vaitoziva. Thank you. Azvisazikana kuti ava vana ava vaiti mwana hapindi mulodge umwe musi vashayiwa mari yekuti vamuinde. Hazvina chokwadi mukatizvi because already the process is flawed. It's clandestine. It's very malicious. Very malicious. It's just dubious.
Very dubious kuti uze kuti after unotorere video remwana aruda kundofara. If you are genuine, why are you taking the video and posting it? Because you are rendering this child a minor. So why not is behaving like an adult? Take the child to school. Take the child to school, back to school, straight to the parents, and do corrective measures. So I want us to discuss about this. I'm doubting the genuinity of the motive of these people. Because guys, don't be woodwinked, don't be panenge pane zvinenge zvichitoitika dzimwe dzenguva ivo vanga vachitoda kutoti ivo vakwire mwana uyu voshayiwa mari yekukwira voti saka kana zvadera hausi kupinda mulodge. Tingati munhu iyeye ari pachokwadi. Tingati munhu iyeye ari pachokwadi. Anomunoona. Saka mwana iyeye kana akazviuraya ropa rake toribvunza kunani. Ko akaramba kudzokera kuchikoro naitete. Look, beauty Jan. Anditi tati mwana. The fact yokuti tato murambidza kuti apinde mulodge anditika. It means mwana tinomubata totomuendesa kunzvimbo yatinoona ndo yakakodzera. Mwana tinomubata tomuendesa kana kumapurisa. Mwana tinomubata tomuendesa kana kune vanhu vatinoona kuti ari safe. It's not a matter of negotiating ka. Aisi nyaya kunegotiate kaya. You understand? This is not a negotiating story. This is not negotiable. You are a child, you are a minor, you are not going to be allowed to be in a lodge. We are taking you, to the police, we are taking you to your parents, we are taking you to school. There is no need of someone trying to milk anything out of it. Yes, the actor poster, and then what? And then what? Saka inini I want to really say kune vanhu vakatora video ava amusiri pachokwadi varume dai makanga muri pachokwadi chaizvoka I would have preferred kuti you could have done the correct nyaya yokutika zvangofanana nezvakungetwa pamasocial media mazana kuti munhu anongouya panapa utotanga kutokutuka. It's like that. That's the nature of social media, and people are so hungry to do things. People are so hungry to achieve things. Mwana uyu kana vaida to protect zvesho dai vakaendesa naye kulodge kupolice. She's a minor. It told him, thank you. What happened to Mwana? Yes, thank you very much. And not musanyepera wana vanhu vanonyepera kunge kuda kuzungaira vachida kuita sevanhu vari right ivo vasiri right. Itimu iyi. Itimu. Anti munoona. Kwanzi akagona mwana yeye aimbe ndepi. Enini hangu inini guys, I want to pin you here. Who is this one? Who is this one? Who is this one? I want to pin Benjamin Muchenje. If you don't know, you have to know it now. Vana vechikoro vari kukwirwa every day. Vana vechikoro vari kukwirwa mumakomo. Vana vechikoro vari kukwirwa mudzimotikari. Vana vechikoro vari kukwirwa mumachechi. Vana vechikoro vari kukwirwa muzvikoro. Vana vechikoro vari kukwirwa mumaclubs. Iwe vana vechikoro. Saka for you to ask kuti mwana yeye aimboendepika, it's ill-advised. Yes, it's right, but it's ignoring the situation on the ground. Don't forget kuti mashoko enyaradzo atiri kutaura kana uchitaura iwe mashoko enyaradzo kuti iwewe chaunofana kutoita unofana kutotarisa kuti vana vako vari safe here uye vana vako vanani uye vana vako vari kuitei, because vanhu vakaita semi it means you are detached from reality. Vanhu vanonyora makomenti akaita I'm not insulting ndiri kutokudzidzisa chokwadi chiri pachena chako chako. Vana vechikoro vakakwirwa kare. It's common knowledge to people. So for you to ask the question yokuti mwana yeye aiendepike aiendepi hausi kuziva kuti aienda kupi, is that what you are insinuating? Hausi kuziva kuti mwana aienda kupi. Vanhu vari kukwirwa mwanangu Benjiwe Muchenje, vanhu vari kukwirwa mumabhazi, mumamotikari, muminda, mumakomo, muzvikoro nomumachechi, everywhere. But the point yatina pano ndeyekuti even and kana uri munhu ane dzinodhonza chaiko varume ava vaidaidzira ava vakanga vasingadaidziri kuti mwana ngaaregere kukwirwa. Aiwa, that was not their point. Vaitodaidzira ivo kuti mwana haangapindi mulodge, kureva kuti vanoziva kuti kune dzimwe nzvimbo dzokutiwo mwana wechikoro anofanira kuti akwirirwe, not womulodge.
unogona mukwirira mumotikari, mumuti, mukona yemba, kana mupasaini kuchibhorani, kana ndo zvavaitozama kutotaura. Not kuti these people were saying it's wrong kuti mwana akwirwe. No. They were being realistic. Kuti hona shamwari, tinozviziva kuti unogona ngochidana nemwana wachikoro, but not mulodge. Wazonyanyawo kuformalize zvinhu. Wanyanya kuformalize zvinhu. Zvimweita uchivanda-vandawo. So, ini ndinofanira vanhu vanotaura chokwadi tichidhira nenyaya. Vakuru ava security nevakomana ava chavo chavaitaura panyaya vaiti hona wadiniwo wangorespektawo mwana avo kuti womuroverera mulodge here. Wadi wangozama kana paseri pevhiri. Dai vasina kutora video imwe musina kuuya pasocial media. I like it. Thank you very much. That's Kumbulani Nyarumbu. And dai ndodawo kuti handiti watitete dai vasina kutora video inini dai isina kuuya pasocial media handitika. And dai vanga vaposta mwana wako dai wanga usina kunyora comment iyoyo. Ndiri kunyepera. I can add you. Tinotaura pano ndo zvandopadira pano we discuss things. I just want you to answer that question kuti if we were discussing about your child having been posted on social media for trying to be lambasted in a lodge, were you going to comment this comment? Were you going to say that? Mwana wakaposta pa social media mwanangu achinzi iye arambisa kupinda mulodge. So I think inini sembereki kana mbereki wese vabereki ngatiite so. Kana tichinge taona vana vachiita musikanzwa, ngativatorei tivaendese kunzvimbo dzakafanira. Ngativatorei tivaendese kune vanhu dai nayewo asina kuuya pano ona vanhu I like that. Kana iyewo dai asinawo kuuya pano, dai usina kuuya pano, but that's not the point that I want to give you. Indoda kuti kwauri dai anga ari wako aposta pa social media, comment yawanyorei andifungi kuti waiinyora. Let's be honest guys, let's be honest. Yes, let's be honest. Right, I'm going to allow 1 or 2 people to come and say what they think. Ini ndinofarira kuti kana ndikataura chinhu ndinofarira kunzwawo from the other people what they think. Vana vapanduka hama dzinodiwa, vana vashata. Let's look after our kids. Let's look after our kids. Uri kuona kuti mwana akutogona kubalansisa time yekuenda kuchikoro neyekuenda kulodge neyekuuya kumba. Vabereki, this is a wake up call kwatiri. Let's not forget that. This is a wake up call kumbereki wose. Monitor the movements of your kid. Monitor the movements of your children. Monitor phone dzevana venyu. Notungoti mwanangu wabva kuchikoro here, aiwe mwanangu iwe homework ta iyo na iyo zupuko iyi. Zvongonzi zupuko line. Iwo vanhu vari kumalodge. Saka chidzidzo kwatiri. Vana havana mugoni. Takambotaura rimwe gore tikati vana havana mugoni. Asi tinobetserana sevabereki kuti tiriritire vana, tikudze vana, tidzidzise vana, tigare nevana tichivabvunza kuti mwanangu pauri kufamba uko uri kufamba sei? Une boyfriend here? Une girlfriend here? Noti kungoti mwana wangu wakanaka, mwana wangu hazviiti, ivo vachizopota nekumaseruko vachiita zvinorova mulodge, vachipedza ikoko vachidzoka. Ende ukaona mwana wechikoro, aiwa takamboiita musikanzwa kuchikoro veduwe, takamboona vana vechikoro vachiita musikanzwa. Ukaona mwana akuziva logika, aiwa ukaona mwana akuziva lodge, yava mhango. Ukaona mwana akuziva lodge yava mhango chaiyo, bako chairo. Zveshuwa ukaona mwana akuziva kuti ndinofanira kutohayirwa lodge. The way the hiring of a lodge rinofanira kutyisa mumwana, so rinofanira kutyisa. Especially wese munhu akapfeka uniform kuita kuti she doesn't care, atorina kana basa nazvo. Saka inini ndingoti hazvina mugoni veduwe. Ngatingotauraiwo nevana vedu tichinamatira vana vedu. Let's pray for our kids. Ngatigarei pasi nevana vari kumadiaspora vakasiya vana. Ngatifonerei vana tichitaura nevana. Vana vari kukwirwa mumalodge, vabva kumalodge voya vochiti mama it's time for prayer. Unoza kukwirwa kunamata kwemunhu wakwirwa mulodge kunotyisa. Musavharwa nendimi vabereki.
Musafarwa nentimi dzevanava. Musafarwa nema long dress. Amona mwana anga akapfeka long dress uyu. Mwana wangu manje hadi zvimamini. Mwana wangu hadi zvimamini. Mwana wangu hatomboiti izvozvo. Mwana wangu anogara akapfeka mask. Makaona kuti akapfeka sei mask kamwanaka. Kuita kamwanaka netsika chaiko. Mwana atojaira uyu. Mwana ajaira nyoro. Aishasombori nyaya yokuti anga achindotsvakei mukadzi wemunhu uyu. Andi munoona. Saka let's intervene. Atozvijaira. Ine logic. Ina nambobvira ine upenyu hwangu hwese duku nyepera yedu. Mulodge ndaitomutya kuti vanhu vanondiona ndikati kudini. Ndinoti kudini kuonekwa ndopinda nyangwe iri nyika isiri yangu handitambobvira ndaenda mulodge ndikatoenda mugomo. Azvikwa andigoni kudaro. Andikwanisi kuti nditore nemunhu ndiende naye mulodge. Mulodge munotyisa imi. Otosvika zvese zvakawaridzwa, zvakapekwa, zvese zvakaainwa, zvaka kuti kupa pikicha yekuti muno ndauya kukwirwa. Achimwana here uyu. Because uchitenda uchitopesanisa matsoka ako nekuti ndikuenda kunokwirwa ka. Uri mwana ndinda kunokwirwa. Aiwa ndarwadziwa vedu ndarwadziwa musodzi yangu yakaoma zvayo but ndiri kuchemera mumwoyo. Ndiri kuchema. Ende mwana wacho chakanyanya kundirwadza ndechoti kaitontara kuti kaitoida. Ende handizoti ava vairwire iwo vanhu vaiva pagedhi ava. Vairwira kuti nditore iwe kana kuti vairwire hameno chavaisundirana naipo paya. Wakazotanga kuzvita mapurisa enyika rini unoongorora ko vari kukunzi vari kupinda mumiti uri kuvaona vari kukwirwa mumabhazi uri kuvaona naiwe ndimunoona. Saka zvinonetsa nyaya dzacho dzokupindira nyaya dzevairi vanorisavana pamaponde avo emunhu wadhamba kare akapfeka uniform. Kupfeka uniform yechikora zvinoti munhu mwanaka. Azvire kuti munhu mwana chaitoseka mumwoyo. Ndakachiona chimwana chisikana chaitoseka zvacho kuseka. Mwana, let's hear the volume. Let's hear the thing. Aitoseka mwana wetu. Mwana apinde mulodge. Saka opinda pai. Dai vakachitizve mwana atendere kuita bonde. Hanza apinde mulodge saka anopinda pai. Ati munoona. Kuti wo vanhu vacho vaitsiurawo vacho futi vatori nenyaya dzavo futi. Ungati kana munhu akaba wotsiura munhu chiti haungabiri ndakambunzwa zinzo waiti kwanze mwana anza ndibiri vanhu vatema ndobira varungu. Wobva wati wakagona wakangwara iwe unobira vanhu varungu wobira vanhu vatema kubaka. Anti munoona. It's wrong. Vedwe inini ndinotokutaurirai chokwa chakazara pachena kudai. Vana mbuya vari pano nevamwe vanozviita vanga vari kurarama mugaba nemumhango. Vana venyu vari kuiswa kunzoku. Vana venyu vari kukwirwa. Zvakutoda kuti iwe mubereki uchimira nomwana wako. Zvokwadi toda kutaura chokwadi chakazara pachena. Vana venyu vari kukwirwa iwo mumalodge amuri kuseka iwai. Apati muri kuseka vazhinji museka. It's funny. Achiteklachi, anga achida kundeteklachi, anga achitsvake klachi. Zvakaoma shuwa. Kamwana kakahure, vagona. Asi ziva kuti chatikwatara kwoumwe mangwana chinotikwatara kwako. Chatikwatara kwoumwe chatokwatarisa newewo futi. I can't believe we attended service this Nesuru. Ndiani kwe. So why are you not believing? What are you not believing? And andiri kuchechi Nesuru uri kuti chike. Andi munhu wani makuda kutaura nyaya dzekuti uri kuti what are you saying? I can't believe we attended service this Nesuru in a good way or in a bad way. Ndiani. Yes, yesterday I was in church. Chinamata zvisingaiti. Donamata, thank you very much. I was in church praying for these things. Nditiri kuchechi Nesuru. Wakandiona here chinamata mwanangu. Jozo. Ndapedza kunamata ndoyandoparidza pano.
Munondoona here chinamata. Ndiani unanzi I can't believe we attended service distance. Yes, we go. Tinonamata zvikuru. Thank you very much. Chimbosiya zvokuchechi zvandisi muchechi manje. Saka unonzwa zvinhu zvechechi panapa. This is why you see yesterday when I came to church I was wearing a suit. Right now I'm wearing a dress. Ndabasa manje. Saka munondokanganisa basa rangu kana makuita zokuda kunzwa zvinhu zvechechi pana. Tisikuita zvechechi pana. Kutaura chokwadi. Thank you very much. I love you so much, Diana. Mutiri ungazoti watupa mangwana wako ndoona futi kuchechi wako kuti makazondituka. Ziva zvokutaura panzvimbo. Be a product of your environment. Handiti? Enda handizvidi futi izvozvo kunzi kana mandoona kuchechi moti kwanzi makadiitete. Ari pomwe ndakatotuka nezuro kwanzi makadiitete. I love you so much, Diana. I love you so much. Ndafunga ndiri kukutuka. Handisi kutombokutuka uri wangu iyo. Nondiziani kandi kuchechi ndakanyarara ndakachinamata Mwari wangu. Akanditi makadiitete ndikati tete vapi? Kwanewo. All right. Hama dzangu chidzidzo ndechekudaiwo. Chakwira hwako chakwirawo mumwe mangwana chinokwirawo wako. Chakwirawo mumwe mangwana chinokwira wako. Chavhalirawo mumwe mangwana chinovhalira wako. Ende ukaona gudo ronyoro wamahobi ziva kuti mvura yanaya. Vana venyu vari kukwirwa ndanchiona makomenti and the people are fake. I don't know, people are fake. They don't want to confront the truth. Vana vari kukwirwa and hakunazvo zvauri kutaura izvozvo kuti mwana aide mulodge. Unongochitopenga unofunga nesure because unoita sokuda kuzungaira kuita sousingazivi kuti vana vari kukwirwa. It's only out of stupidity not to accept kuti vana vari kukwirwa kunze uku. Only out of stupidity kubenzi kutiza mumvuri wako. Usa pretend. I hate people who pretend to be holy when they are not. Because munhu akapfeka long dress, then that makes that person holy. Vana vari kukwirwa. So for anyone to say mwana aide mulodge unayotizvinyepera. Kuvunza madhaka eko kwanaye. Ngatimirei nevana vedu hama dzinodiwa. Ngatimirei nevana vedu. Ngatinamatirei vana vedu. Haisi hohoho inogona kuita kuti tidzoredzere vana vedu. It's not confrontation inogona kuti vana vedu vasaenda kumalodge. It's when we sit down with our kids, togara navo pasi, toenda pamberi paMwari tichinamata navo, tichivadzidzisa nzira dzakanaka, tichiona kuti vana vedu vawana here zvishoma zvavanowana. Mumwe mwana yeye kundoenda kundolodge ikokoko kutoshayiwa chokudya hazvizikanwi. Musi kuntongoriwo mhepo dzechihure dzeshavira tete vake vakadzoswa kumurumewo rokuhura raakatoredzera tete vake vaihurawo ndo raakatora. Umwe musiwo kushaya anochengeta. Umwe musi baba vakatiza, umwe musi mai vakatiza, umwe musi hapana anotarira, umwe musi kungokaravo. Shavira mai kana shavira baba rokungohurawo rakangotoredzerawo vakafa vachihura. Let's pray for our kids. Ngativadzidzisei chokwadi kuti vetwe isu taidzidziswa kuti unofa iwe. I remember one day maitendai vakandirova. I was in form 1. Ini ndangangopuwa makondomu emwe shamwari yangu ndichitorara nawo because chandaifarira chirapa. Ndichatozombovatsanangurira ndichavaudza maitendai ndichatozama makandirovera makondomu andasati ndamboshandisa zvandakaitwa ndakatonzi nevakomana ivo. I was in form 1. Aundoti kunyepera ine zvikanzi ona shamwari. Saka kana uchipanya kondomu karabharabha karimo kanonakidza kane kachimuvha kachidewo kachituka kafanya kuti pu kachimuvha. Saka dzimwe shamwari dzangu dzotonditi unoziva here kuti chichi rinonakidza uchipfanya ndobva ndatopuwa chijumba payawo chichitogarawo pasi pejira rangu. Zimubhedha ratakatangopuwawo namuchemberi zvikanzi hamucharari pasi vana mumborarawo pazimubhedha. Kutotora makondomu angu aya tichingonakirwa nawo pamwe tichimbofuridza ndichifuridza paya tichinge kungofuridzawo. Ndobva shamwari yangu yazouya zvikanzi unogona here kuripfeka chichi unopfekwa so tichitonakidzwa. But chandaitonyanya kufarira inyaya yokuti kana ukatora kondomu especially amene amazano but ekumusha kwedu chachawai uku chiri pfanya rinonakidza. Chiraundi chacha chinenge chichifamba mumafuta aya ari mukati chiti pa chiraundi chemakondomu chaichi chinonakidza kupuresa. Muzombozviita munhu unotogona kutoswera zuva rese uchitongonakirwa nacho. Usarivhura unongorega ririmo uchipfanya chichitendera chichidewo
chide kuti musoro wekondom round rekondom rinonakidza zvisingaiti. Then taizoti tamafuridza paya kana razoputika ichi round chemusoro wetochisa kana paruoko apo kana kungopractice avo tomborisa mvura tichingodaro basi ndakarohwa namaitendai musi wekunzi unomadini andati chifuridza wakamuonepi ndakamapuwa uyu angati wanza anobva ani manhonga mubhazi chichichichichi ndatozama kutotsanangura nyaya yangu maitendai vairova zvavo maivaivaifuti unotoshata kumwe kurova kwacho ka anti unoona vaitoshuvira kuti tiite zvakanaka. Vamakare kare vairohwa vana vamazuva ano ukavarova wakutomutuma kuloji itai kuti mutaure nevenyu zvakanaka musamba vanyepera munotonatsa kuti mwanangu nyoro inonaka kudarika kondomu mwanangu zvaunoona takadai nyoro inonaka kudarika kondomu but hei mwanangu zvine madambudziko ukaera wairayira mwanangu hauzobudi mazviri chitanga wapedza kosi chitanga wapedza form 4 chitanga wapedza nyoro inonaka usatanzi inovava inochata zvakadai unoputiswa unodai unorwadziwa unokotamiswa muchinyepa muchivhundutsira vanhu nekuda kwesocial media hatikwanisi kuti tinyepere vana vedu vava tinatsai kuvataurira sezvazviri kuti zvokwadi ukaona mwanangu ukasangana neunonatsokugona kukotamisa unofa nokunakirwa ukasangana nemunhu unonatsokugona kukudhinda unofa nokunakirwa asi nguva ndo yakakosha mwanangu uya tinamatire nguva kuti tinoti Mwari vakupe murume wakanaka Mwari vakupe murume wakanaka ane inomira panguva yakamirira zvakanaka noti kuti uchiri kuti kuform 3 kuomita kuloji aupasi mwanangu aupasi noti kunyepera mwana noti kuvhundutsira mwana tine mamwe maduzuro aripo pana panokuvhundutsira mwana kuti wanga uchitaura nani you scare them. Our kids are now like doves. If you scare them, they withdraw. Doves, njiva. You scare them, they withdraw. And if you keep on scaring them, they run away. They fly away. You scare a dove, it flies away. It flows. Ziva strategy. Tuko. Atimuona manje. Asi Mwari wakanaka unozoti pana pandimbotukwi. Ndakatukwa paya Mwari ndinombomuda. Ndakatukwa paya pandanga ndachizama kuti nditi nini vamugabe tiri tose tele ike zvinoona peace. Akati wapotsaka mbwa mono potsaka satana ende kutukwa nevanhu vandinoziva shamwa kutukwa nevanhu vacho vered family cha panopa ndituka wered family iyesve asi vanhu ka vamwe vanodeve fake chokwadi fake people. I love you people, may God bless you. And I thought someone was going to call me, but it looks like no one is keen. I know because of other circumstances beyond the anapose. Nikakudza mwana kuti nyore inonaka ndaramba hangu. Benji inda. Zvakutoda imitete iyo ndingaudze mwana wangu izvozvo. Ndo basa rana titinana sekuru. Zvino vari kupi? Vari kupi? Vakuudzirwa mulojika. Udza mwana kunaka kwetsvimbo asati aidzwa kunaka kwayo. Because ukazomuudza yananakirwa ka, it's too late. Tell your kids how sweet, how romantic is it. Tell them before they engage in it. Udza mwana kunaka kwesweet asati ariravira. Because ukazomuudza ariravira nokudza kuti it's too late mama. Urukona? Munchaona kuti vana venyu 10%, in fact 95% yevanhu vese vari panapa vana vavo vari kukwirwa mumaloji. Tichitokutaurira chokwadi ndachitonyara kutaurira. Thank you for the stars. No, I love that. Who is buying stars? Thank you so much. I love you people. You are so sweet. Wow. Thank you guys. Look at that. People are buying stars in appreciation. Thank you. I really appreciate that.
the love that I was getting, that I've been getting. You know, the most loved person on social media, JK, Jacks, the most loved soul on social media. The most loved person on social media. You can look at somebody, check this if you get it deeper. It's me, the most loved social media person. Kuskulu zvavari kudzidziswa one. Zvino hezvo kai zvikulogyi pfe. Iwe, but mira no wako. Vedwe, mira no way. Vedwe ndinoda kutaurirai zvimwe zvinhu zvamusingazokwanisi kunzwa kana kumachechi. Garai pasi nevana muchinamata. Itai kuti vana vagare vari mushoko raMwari. Itai kuti vana vachiziva kuti upenyu huri kuna Mwari. Nokuti kana mukasadero, vana vari kuhwengurwa nezvepasi rino. Please, ndiri kutaurira chokwadi. Vana vari kuhwengurwa nezvepasi rino. And it's fake. Mashoko ange kupedzisa ndekuti it's fake for anyone on social media to pretend as if like mwana uyu aita zvinoshamisa. It's out of naivety. I don't know if naivety is the proper word. Kushamiswa nekuti mwana anga achida kupinda mulodge. Are you serious? Kushamiswa nekuti mwana anga achida kundoita mulodge. Are you serious? Koiko kuzomira uchiti mwana hapindi mulodge. Are you serious? Unless you've got your own personal innuendos that you want to achieve. So uchamu bodyguarder. From the lodge to the mountain. From the mountain to the lorry. From the lorry to the gonyet. To the gonyet to the river. Will you be there? Kana chiweti cho tamba. Will you be there? Chada zvacho chiweti. Choda kukwizwa. Will you be there, security? Will you be there? The only person who will be there is God. Nedzidziso yaoka pamwana wako. Ndiye munhu anogona kutodzora munhu. Dzidziso. Not confrontation, not force. Dzidziso. Mira no mwana wako. Umwe pamwana wake. Ndanza umwe achiti kwanza hanza ndikwanisi kutaura nevana vangu kuti bonde rakanaka. It's fine. Vachauya nemaresults. Vachauya nemaresults. Kana uchifunga kuti kutaura zvekunyengana kwemadhongi mudanga rembudzi. Vachauya nemaresults. Thank you so much, ladies and gentlemen. I really appreciate your presence. Thank you for watching Tete Janduks. I love you. May God bless you. My main conclusively, I wanted to say, guys, kana tichinge tasangana nevana vanenge vachiita zvisina basa, mugoni wepwere ndo asinayo, asiwo kamwe kakutsiura kanenge utsinye kakayambwa namutugudzika yahatikadi. Kana wafunga kurayira mwana, chirayira muzvakanaka. Kana wafunga kutsiura mwana, chitsiura nemwoyo une umwari. Kana wafunga kudzoredzera mwana, chidzoredzera nemwoyo uri pachokwadi. Chitora mwana womuendesa kuchikoro, chitora mwana womuendesa kumubereki, chitora mwana womuendesa kumapurisa, chitora mwana womugara naye pasi kuti mwanangu, zvawakuita izvi hazvisiri izvo. Anditi? Because vana ava, I want to tell you the truth. Zvakaitwa paya it will make her, if nonga akatota achitobva palodge paya achitoenda somewhere, because munhu anotoziva kuti she's very focused, she knows her game. But ndingoti mubereki musazonyanya kurelaxa pavana. Let's not relax pavana. Yes, hello caller, thanks for the call. I was asking myself why people are not calling me. Hello Tete, you're most welcome. Thank you so much. Yes, talk to us. Look and reflect zvakanyanyisa. Yes. Because yes, inyaya yemwana wana akaonekwa. And it is unfortunate kuti akatorwa
and the leading on events that zvangozara. Asi the cyclical effect iriko ndeyekuti tiri kuona iyeyu mwanasikana handiti dai zviri kunzi akapinda mulodge kana kuti pane zvakaitika zvatisingazivi. At the end of the day, mwana uyu achasvika zera rekuti achada kuroorwa. It's likely kuti munhu anga anaye kulodge haasiri iye wacharoorwa naye. Very true. Achatsvaga mwana wezera rake. Saka the ripple effect yenyaya iyi iri serious than what it looks on social media. Because then whatever happens is cyclical, kuti achatsvaga mwana mudiki kana mukomana wezera rake zvichaita impact kana tiri kuti zvirwere zvepabonde kana kuti they are passed on. Very true. Uyuwo munhu mukuru achaendawo nazvo kune umwe musikana wezera rake. Yes. And that's the impact, my negative impacts azvo. The sad bit and reality is that we need to talk about these things more than explicitly. Yes. To an extent yekuti zvoni vanasikana vanofana kunatsoziva kuti zvakati ine mwanakomana wangu ndinotomuudza kuti chakati nemazwi acho kana kutondibvunza. There is nothing that should be chinotyisa. Yes, like other people are saying kuti ina handikwanisi varipo vamwe vanhu vachangobatirira pachinyakare ka. No. We have to talk about it. We have to expose them to the truth. Ende kamwanaka kaakutoziva kunaka kwayo aka kakasunda wena security yakasundwa nako kamwanaka. I don't have a problem nekuti zvone look at it tete vana vakuita ma-choices ekuti we know kuti this is an unsafe choice, but have we equipped the child? Izvi zvakagara zviriko kubva kudhara. Chokwadi. That is not an issue of news to us. The only problem is that we now have cameras everywhere. True. No problem. Aiwa vana vakanyengwa kare. Ende vanhu vane problem ndisu vane makamera acho. Ichokwadi. Handiti mwana uyu ane yakewo nyaya yekuti zvoni, does she know the safe choices? Is she aware kuti zvoni in such a situation how does she protect herself? And mutemo wenyika uri kuti chii? Because as far as I'm concerned mutemo wenyika uri kudebata kuti vana vanofana kuzvichengetesa. When should they be exposed to mutemo wakati 16 ende katokomba. But Tete, we should actually, sorry kukucorrect, we should actually move away from such talk yokuti mwana akomba. Aiwa kukomba because aitosunda security. Aiwa Tete, just because akaonekwa does not mean kuti akomba. No. How many did you watch the video? Video ndakaiona. Do you see the young girl pushing security? Yes, I see, but a video is a snippet of a big situation. True. The pressure yevanhu vanga vari around was too much Ichokwadi. to handle. True. We can, unfortunately, yes. Unfortunately, we cannot analyze all that. Zvezvo toda tatova nema evidence. We cannot base our wedding on zvatikaona chats. But the realities of the issues is that your point on the lodge should, what type of a lodge is it? Honestly, to be seen there, the business of it needs to be questioned. Lodge, tender outsiders to come and dictate who is coming in and who is not coming out. Exactly. That's a point on its own. The very fact
moment yekuti vakatoona mwana ane uniform, to them should have registered kuti this is a minor. And what they should have done was, it should have been the lodge that would have been protecting mwana kuti uyapano mwanasikana. One wakapfeka chikoro chenyu chinombonzana, engaged in positive talk. Amen. Nemwana kwete kuti zvoni munhu anouya achipa kutoti regai ndiise rule of law pa-business rinofanira kunge rine ma-ethos and ethics of how they should work. Zvichireva kuti there is a certain activity isina kumira zvakanaka. Inogona kunge, like I pointed, inogona kunge matimu racho raidawo mwana uyu. This child perhaps succumbed to pressure and went on to succumb to other pressures, and the Lord should have been protecting the child. That's very true. Nah, thank you very much for that. Thank you very much. No tender school. Right, guys. So this is it. We are together here. We're speaking the same language. The point is, vana vari kutambwa yese kunzoku. Let's talk. And I like the caller because I thought about confrontation these days never na haichashandi. Haizvichashandi. Kutsimbirira vana kodzero dzevana zvavanobhelieve hazvichashandi. Zvaakutoda isu vabereki. Let's play our role. Let's play our part in protecting, teaching the good ways. Vana vedu, they are really being exposed kune zvinhu zvakadai zvinogumidza vakuti wapuwa ma-pregnancies, zvirwere, kana kufa, kana kutengeswa muzvihure umu. Kana mwana akangotanga atanga zvebonde izvi, kana chikoro unosiya. Zimbabwe should have laws. Kids under the age of 6 shouldn't be filmed. But thank you very much, B Sims. Unofirimiwa wena. Vanofirima chere nehuku nembudzi. Vanofirima vanakana basa nazvo izvo. Zvakashata veduwe, zvakashata. Ndakazviona ini zvakatozomekawo sense kwandiri. Ndiana rufuna azvishandi. Let me see this one. Let me see this one. It's halakala. Kwa kufona chikata se. Ndimi varume munoshandisa vana, please don't be monster to our kids. Vapi futi. Turuzwana nera. Varume vapi futi ne. Hello? Hello, Tete. Yes, hello, caller. Magadishi. Ndiripo mwana wangu dzangu. Why am I calling you caller? How are you mwana wangu dzangu? Good one. You're looking good. You are looking good. You are looking good. Thank you, Tete. Cool. Thank you. Ndatindingopawo contribution yangu yokuti zvinhu zvakabvira kare. Obvious. Thank you. Tinganyepera. Kuti pangova netechnology. Yes. Takadzidza nevanhu vanobvisa nhumbi isu. Isusu pachikoro pandaitodzidza maticha enyenga vana vechikoro. Imagine. But ingori nyaya yekuti panga pasati pane technology. Zvaigozikanwa nani? Icho kwani? University kwataienda chaiko. Madhara aiuya. Kuzotsvaga vana. Yes. Boys. In the mota samfana we go. Hello. Go and check the boy. Okay. Ndazotaura ndabva ndambudza Zain sorako. You can continue mwana wangu dzangu. Kwanga kune vakomana vataitodzidza navo vairekruta vasikana vekudana nemaministers, madoctors, malawyers ari university. Wai mwana azosvika pakuzvidzikisa kuti ini chiregai ndichirara nemunhu zvine zera rake. One, pamwe nyaya yema-responsibilities. Yes. Mwana ari kuenda kuchikora asina fees yakakwana. Yes. Iwe chizobvunza semubereki kuti mwana wangu asina kudzingwa, indichiziva kuti ndabhadhara fees. Ari kuitei kuchikoro ikoko? Mari yacho aiwana kupi? Mwana wandaendesa kuchikora asina mari yebhazi, adzoka sei? Yes. Irresponsibility yemubereki kuonawo zvese izvozvo. Exactly. Chikafu chikudyiwa nemwana wangu chabva kupi? Indi kuziva kuti abuda nelunchbox isina chinhu. Zvimwe zvacho is maparents kungogara kunotisa the small things. Zvinotanga zviri zvidiki zvozokura. And zvasiyana isusu makare taitongonzi kana ukanzi pamba hapana shuga chimwa mvura urye nemangai wende taienda tatitoza ndo zviripo. Zvinova mazuva anaya nekuda kweexposure and all that avashadi.
vamwe vacho? Aiwa, pamwe pacho kutongogara and monitor vana vako nekuziva personality yemwana wako. Yes. Uzoona kuti mwana wangu achinja. Aimbova akadai o. Pane vamwe kutoti hatombozoti mwana wangu. Boy, hello. Uyari kuchemeko. Tora orange, uyandipe orange ndikukatire vafana. Go and take the orange. Taura kumwana wangu, sorry, I'm sorry. I'm listening and people are listening as well. Ungoziva mwana wangu kuti akadai. Kuti ndikazoona kuti akuchinja, akuita zvakadai. Ndobva ndati kwi. Zvichiri padhuze. Yes. Manje vangotawo mwana wangu anozodai anodai. Zvina basa. But do you know that kuti kune vabereki vamwe vasina kana hanya kuti chii chiri kuitika pavana vavo, vasina kana hanya kana kuti mwana wangu zvaazoya nefoni yabva kupi, mwana wangu transport aiwana kupi, mwana wangu sei asingambondibvunziwo mari. There are people like that. Wozochema manje wakumuona kuti mwana wangu ibenzi. Handiti unoona. Saka vanhu opa chitsura vabereki, udza vabereki zvokuita ipapo ndikuya. Sure, Ted, sure. Maita basa. Thank you, boys. Thank you so much, Mwana. Hey, azokatika Mwana. Ndinozonyanya kutaurirawo zvapamusoro naye vedwe. Ndozonyanya kuzotaurisa pamusoro ndabva ndamudza timu rawo. Ndanatsotaura kuti zvandatoona kuti timu rangu ravatele rega ndichimboita life. Pamwe pacho mwana wacho unenge waneta naye. Vana vari kunetsa guys. Kuti vana vaita zvemitoriro zvemadrugs, vamwe vana havasi kana kuteerera vabereki. So zviri kwese nyaya ingoripo ndeyekuti vedwe ngatigarei pasi nevana vedu tichingozama kuita zvatinogona. I know kune vana vasingadi kana kuteerera mubereki wake. Especially kana mwana uyu ari pahit. Kana mwana ari pahit, una chaunomutaurira. Mwana kana ari pahit. Thank you Kola. Pamwe pacho vabereki vanopeshedzera vana ukaona mwana aine mari mufoni unenge uchiti zvabvepi. Thank you. Ya imwe nyaya futi. Vana vamwe vacho havateereri vabereki mani. Zvotonetsa izvi. Yes, hello Kola. Ndasora masora sei mwana zvese? Ndambotrega ndingombocontribute zvangu kadiki kandinako. Zvachitaurwa naKola zvezve zvekuti I think my parents have to notice my attitudes evana vedu even from a very early stage. True. It's very important in life. Yes. It's a very important thing chekuti mubereki unofana kuziva mwana wako. Ndoda kungopa example, my baby is a boy yake. Ane 7 years izvizvi. At 3 years I could detect kuti mwana uyu future yake inogona kufamba yakadai if I'm not careful. Yes. Akanditi takamutsamuke kuti ndakangoti if I do not put a stop to this is going to be a very big disaster. Ndakaona kuti mwana wangu ane karuchiva sorted. Yes. Aiti kana ukasiya mari patable kaiisa muhomwe kuenda nayo kucrash. Kusvika kucrash kuya kunoswera nayo kodzoka. First day ndakafunga kuti pamwe mistake vana. The second day ndazoona kuti this is not a mistake. It's actually something chine kachiruchiva mukati kari kuitwa nemukomana uyu. Ndakangobata shangu, ndikabata mari yangu, ndikati budi amubate zvinhu zvamusina kushanda. Usina kushanda nemaoko ako haubati. Same as the girl child. Ngatidzidzisei vana vedu kuti zvausina hauna. Be satisfied with the life yauinayo. Ruchiva ndo runoita kuti vana vedu tete vazosvika pakuti anoenda kulodge undorara nevakomana. It's because she wants to acquire things that are not of a level. Mwana ngadzidze kuziva kuti this is what my parents earn and this is what I will get. Ini vana vangu tete kubva ipapo I always teach them kuti kana ndisina handina, kana tine mangai mumba medu tichadya tichaguta, kana tine huku ngatiidyei huku yedu tinakirwe vana nhasi iChristmas. Saka as a parent you must learn to teach your kids each and every stage of life kuti tinomboshaya, tinombowana, tine patinowanawo zviri moderate, tine patinotomborara nenzara. I don't think kuti vana vanomboda. Kozoita vamwe vane kuti unotonototi uya accepted, but at least by all means try as a parent kuti unopusha to the extent yekuti zviome zvirwadze ngakadzidze kamunhu kachikura kuti tinombodya porridge risina shuga.
Yes. Saka hence magonoti vana vazhinji vakutsvaga zvinhu nenyekuti mubereki unongongoripo especially isusu kana kuti uri musingle mother kana kuti wakafirwa kana kuti wakadii uda kucompromise. You do not owe your kids any apologies. Kana marriage yaramba, be there as a parent. Hatifanire kumuti nekuti baba vake havapo ngatibhatamisa mwapa. Inini kangotekete the debt died. Yes. I told him I did not kill your debt. I am your mother, I am going to be your father. I do not owe you any explanations. Ndimwari. Saka tashaya ndiko kumwana tawana ndiko. Asi isusu kola mama tichikurawo taingozivawo kuti takaonawo vana vechikoro vachidanawana navo kazhinji kacho zvinhu zvaitovanzwavo anditi. Yes, waigona ngomuti wongogumirawo kana kutsvoda kana ngomutapawo kahanga iwavo kana ngomurovawo paruoko apawo kana ngomugumawo mbijanawo. Zvino avawo baba ava kana vamuboyfriend kuzoshingawo kuenda kulodziwo vedu we havanawo matyire here. Kutoshaya matyira chaiko naiye mwana wacho kutonzwa kutongotireka ndiye muza kazenze kacho zvakanozokuita kana uchikura tete anenge kachingokuti ndini neyesi ndiri kuonekwa kwezi pane paunobluma kuma 15 16 ukuza muri chete takamira wakunyadzoti ndakunyatsoonekwa. Saka we also have to teach our kids kuvataurira kuti nguva inoi it's a very critical time of your life. Yes. If you make that mistake, you will not go back there and remake your mistakes. Yes. I will not be a shy mom. I've got Yes. boys. We got that problem. What do you want to say to those people? I can't. I'm going to be a mom, I'm going to be a dad, I'm going to be a tete, I'm going to be a sepul. Because I lacked those things in my life. And I don't know, somewhere, a bit in life. And if my mom was that open with us, I went in this direction of life. As a parent, ndinitori nemashavels nezvese nesimende kutoumbiridza uyu mudhuri wandakazvarawo ndikasautoumbiridza inini unodona tete ichokwadi. Nezvidzo dzekutiwo maiwo vane vachipinzawo maboyfriend iwo babawo nyaya dzacho izvozvo zvekuti munhu uri single mom you do not have self respect yakakosha. mai nokoko kumwana nekoko kwachatsura umwe ndiani. My husband died tete nokunga ndaane 6 years now, but vanonga vazi kuti ndinodata. I'm a very young mom, I'm 28. 28 years. Vazi kuti ndinodata, havazivi kuti ndinodata nanhasi. Handidi kuti vaone kuti ndozviri kuitika. The only man I think they will know is the man that I'm going to marry if that happens. Zvekuti ndazoita shamwari kana kuti vazouya ndiango tete ndinounzirwa vakadzi pamwe. Zvakaoma. Thank you so much. I like that. Thank you. May God bless you. Tirambe tichingodokwairira kukurisa vana vedu zvakanaka tichivadzoredzera muzvakanaka anditi. Thank you so much. Any comments? Let me check. Ari kutaura zvakanaka mwana wanzvadzi yangu. I like it. Guys, Zain, don't make noise. Okay? Yes, ndakupa orange here. You must eat that orange, boy. Okay? No noise. Okay, all right, ladies and gentlemen, that does it for this afternoon. It's very important that we are discussing about this. Ndinotozviziva kutoti titoriwo nevamwe vabereki vatori pano vatomukawo kuziva kuti vedwe ndakashaya dzidziso in life and I lost it. Thank you. You see, Isha Banda, ndakashaya dzidziso and I lost it. Thank you. And then I want to say thank you kuna maitendai vairova zvisingaiti isu tairohwa mazuva ano hakuchete ndemukurova vana but isi tairohwa and ndinotokutendaiwo mai vangu because maitotidzoredzerawo and zvino make sense right now. It will only make sense at a later stage kunzi usadai. So that's it. Hey Kala, how are you? Ndepi tete zviri. Yes, kuri sei kokunaka kudaro tete. Unondiziva wani. Ita zvinhu Kugeza. Ndiri kuzviona. Kwanzi nerimwe hurere kumusha kwedu uko kwanzi geza unyengwe.
tete. Wogeza unyengwe here? Hanzi geza unyengwe. Ataura izvenyu saka zviri seko tete. Iribo, nyaya yemainzwa kaitinayo pana Pascal. Hanzi chi muri kuti chi? Ndipidzei munyaya tete ndikutongosvikawo izvozvi pandasvika ndashaya kana handitega. Ndangosvika muchingotaura nyaya yemwana wechikora apa, which is very bad sure kuti mwana anoenda unopinda mulodge zveshuwa. Yes. Munoti chiine nyaya iyi. Ndezvinhu zvamunoona zvinofanira kuti zviitwe kuti zvakadai zvisaitika mama. Maonera munozviita. Aiwa, it's very bad. Vana havafana kunge vachipinda munhingirikiri mulodge. Varume veve, thumbs up to them. Kutaura chokwadi vakamisa mwana waya kupinda munhingirikiri. Kutaura chokwadi ndokunonzi kugona kuya. That is very wrong. Yes. Zvimwe zvacho varume yedu isusu hazvina kunaka kuti varume vaungane shuwa vachinatsa zoti mwana aenda mulodge akavharirwa mulodge. Yeah. Plus iye wacho aida kupinzawo mwana mulodge wachona. Pane imwe post yandamboona zvangu yanga yakanzi, how do you know maybe pamwe mwana anga asiya foni mukati kana maybe she was going there for something. Kune reason yekupi yekuti mwana wachikoro akapfeka uniform anoenda unopinda mulodge. Zvakamboitikepi izvozvo nhaitete? Azvibudika. Hazviiti vatete, hazviiti, hakuna zvakadaro. Mwana uyu tingati atojairira here kana kuti ari kudzidzira uyu? Atojaira, hakuna kudzidzira kwakadaro, because dai kuri kudzidzira the moment yakanga paine vanhu vachirwidzana kuti mwana uyu haapindi, mwana dai akavhunduka akatotiza. But chitori chijairo chitori mwana uyu. Aitoda kutopitete, aitoda kutopinda. Akasunda security kana. Akasunda, it's very true, muri correct. It's very, very true, muri correct. Hamusi kunyepa ipapo. Akatosunda, it's very true. Mwana uya, it's like maybe, but inini ndinoblema kumba kwabva. Ndokune era. Kumba kwabva mwana uya. Otherwise, pamwe pacho dai zvaibvira kwaiwana aikwanisa kuwana mwana uya zvake. Dai ndandiri kuZimbabwe. I'm not there hangu. Kumboyatsogara naye mwana uya pasika. You never know, pamwe mwana uya anenge achitoshanda achitoendesa mari kumba. You never know. It can happen tete zveshuwa. Mudzimba muri kuitika zvakasiyana. Utonzi shamari nhasi wauya nemari pano. Because munofunga kuti mimi zvivindi zvemwana uya zviri normal. Do you think that's normal? That is not normal. Apa kutozopfeka zimask. Kakazondirwadza ndikanga security kuti bvapo iwe. Ziheti. Security yoyaka ane nhamba dzake andipo ndautombomutenda cheshe. Ndo inonzi Zimbabwe yataiziva kudhara iyayi. Kunyatsomira kurambidza mwana, that was 100% correct. Correct security yoya munhu. Ko uya aida kundorara naye mulodge wototi kudii kwaari? Zvivindi zvacho kana uya anoda ichi. Dai vakamburisa anoda ichi. Uya anoda ichi tete uya utinye wakadaro mwana ane mukaka pamunhu kauya. Mwana uya mwana mudiki katete uya. Ende but chimwana chinenge chatoijairira. Mwana mwana mudiki tete. Chinenge chatoijairira kuti uchichiregeresa. Handisi kusapota hangu mhirizhonga ka. Asi vamwe varume unoshaya kuti anofunga nepapi. Izvozvi pamwe mudhara mukuru chete achembera. Adonotsikirira mwana yangova nyaya yekuti zvimwe zvacho maybe situation hayo amen. Plus yangova nyaya yekubatirira vana, I think so. Kuda kungotora advantage yekuti mwana amen. Yes. Asi iye wacho chaiye anotoda ichi chibhakera ichi. All right, Mwana Wekuda. Thank you very much. Toti kudini kuvana vedu ava vedu vana vari kuparadzwa vachiri vana vadoko. Imagine mwana ane 16. Vana ngavadzikame tete, hakuna chinhu kunze kungopiwa zvirwere, and then at an early stage mwana akutotanga kutomwa mapiritsi. Handi muri kuona? Mwana akutanga kutomwa mapiritsi, akutanga kutomukumurai mapiritsi. Vamwe vacho havazozviziva kuti ndikarwara ndakufanira ndichienda kuchipatara ndinoonekwa ndizodii, hapana chinotombozikanwa. Ndopamunozongonzwa kuti hanzi mwana angorwara akafa makutsvaga zvidhoma pazvisiri. You understand? But mwana anenge akarwara kuti nesuwo vabereki tofanira kugara tichitarisa vana vedu. Kungotarisa kuti mwana wangu achakakwana here, hazvina kumboshata.
vabereki tine kama ignorant soke kungoti vana vanoda kutariswa ari kuenda kuchikora achidzoka. Unomugadzika pasi ukamuvhura makumbo ukaona akanyenama womubvunza kuti kosei wakanyenama kudaro chii chakaitika. Handi muri kuona handisiso nguva yedu isusu taitozviziva isusu kuti pasvondo kana kuti mavhiki mairi unotombotariswa kuti zvichiko here. Zvino vemazuva ano vama 2000 ava mujolo sekuru mujolo vari kuwadza mujolo. Thank you so much. Iripo agomana nyaya dzeshe dzinonetsa tarisai vana vasikana vanotariswa. Mwana nyangwe ari mudiki uchimugezesa paya unomutigara akagara akadhanyarira akangonyenama ukaona kwakanyenama wotoziva kutoti pane zvaakutoita sei zvaakutoitika. Hakusiri kuti tingazvigona maningi asi tinenge tingozamawo kungotovaudza kuti mwanangu tinokuda tinokuda tingazokwanisi kuramba takuvagaidha but ngativadzidzisei shoko raMwari rakaitwa zvaJoshua akati tinoda kuti shoko raMwari rigare riri muhuro mako sebhera rinoti ngende pese pese panofamba mwana wako ngaasungirire bhera rinenge richirira kuti kunze uko kune zvirwere, kunze uko kuna mashuga dhedha anopfanya vanhu, kunze uko unofa, kunze uko unopuwa mari ukafira mari iyoyo, kunze uko kune mhepo dzinosimuka. Chikoro ndomboenda kuchikoro zvishoma zviri mumba izvozvo zvinofana kutikwanira inini, handiti munoona. Saka vedu we ngatingorambai kuti tingori vanhu vanenge vari vanhu vane ruchido. Ndinokufarira hangu kuti vanhu vazhinji vari kuzama kuti tionesane. Hello, chandukusindeipi yako? Kurisei wangu. Ndiribo, right. Andina hangu pachokwada kuzotaura nyaya ndoda kutsiura vamai vabva wataura nyaya kuti hanzi izvo vabereki mwana kumba kunobva vabereki vanenge vachitozviziva mwana anenge achitogona kunohura achinopa vabereki mari. Handiti mugoni weparende asina yemainini. Hakuna mubereki anoshuvira kuti mwana wake aite zvinhu zvakadaro. Mwana chaiye tinorohwa neteknoloji dzaveko. Mwana anokurova 10 nya probably ndinofanira kuti vabereki vatozviziva vatori vabereki pamwe vatori well up pane zvinhu zvavo kana kuti vanotori vabereki vasingatodi zvemusikanzwa but mwana anobuda achibva kuchikoro. Abva kuchikoro vabereki vari kumba kuti mwana ari kuuya iye ombopfuura nekuloji. Andimazviona hapana anenge achizviziva. Hakuna ati asi resi shoko rokuti mubereki anozvara kana tine mwana musikana angashama muromo achitaura dhanzi vabereki nokuti hatitozvidi. Vanasikana vamuse tinavo muSouth Africa munomuka kutoshiya kuti torova sei muno muSA. Vachatenderwi kurohwa futi. Sungisiwa vabereki vanoziva mitemo yacho yemuno unosungisiwa. Andimazviona saka unotoshiya but tinotozama unogona kutoona kuti akakatopanduka aka. Andimazviona otoona kuti akapambira cho foni dzevana idzi. Foni dzevana mazuva ano idzi kana muchida kuona ivo mai musikana anga achitaura kana une mwana musikana ati kurei tora foni yemwana wako chero ari grade 7 kana 6 uzotiudza pano chokwadi kuti foni yemwana wako unowane. Tora foni inanzi kutaura zvevana vevamwe ndikutaura zvewangu ina ne15 years ndakambobata foni one day kudai so wanike kune chigrupu chekuchikoro chakatoitwa zvaikandwa muchigrupu munoita kunge uchafenda jandukusi unoita kunge uchafenda. Inini zvikomana zvangu izvi kana inini ndakati zvikomana zvangu izvi kana pakabuda vanhu vanokisana paTV vanovhara kumeso. Izvi zvinondishatidza kuti muri kuvharirei kumeso ivi kureva kuti vakutoziva kuti hapana chavasingazivi vana vane nyaya yeTV YouTube dzavanoswera vachibaya pamaTV nenyaya dzemaNetflix dzatakaisa idzi vanoziva zvese. Andimaona saka manje handizi kuti shuwa Mwari zvangoda kuti tingwesa vana vakuna Mwari ndiye muprotecti wechokwadi ndiye muprotecti wechokwadi. Ndikakuudza kuti jandukusi last year but one pane primary school pasere panapa grade 6 negrade 7 vakamitisana. Unoziva kuti munoitonga senyaya yakadaro grade 6 negrade 7 vakatokumitisana zvaitikira muchikoro patoilet dzechikoro. Time inoti vana baba after school vana vatorwa vachienda kumba nevabereki. Handiti kune vanosara veafter care vaiva veafter care vanenge vari uko kure uko vana vainda kutoilet vanoziva kuti vana mama nekumatoilet havasiko vanochekita matoilet vachaisa ndo pavainoitira zvinhu izvi kutodedzwa vabereki kutoitwa board meeting yevana kuti naimi saka tiudzewo tozviita sei. Grade 6 negrade 7 vapanana nhumbu. Hauna zvaungamboita. Hauna zvaungaita. Maybe takungotarisa kusaidi ramama vangu vachitaura maybe inyaya yokuti kana mwana akauya nezvinhu SIS MELLY zvamusingazivi kuti zvabva kupi
kana mukanyarara zvinoita sokuti uri kutotuma mwana kuti undoti uya nezvimwe, because I think we must also chip but right now kajanduksi aiwa kajanduksi ipapo tikana tukanganisa. Imagine ndiri mai vemwana, video yemwana ndoiona paFacebook anditi I don't know anything about nyaya iyi, ndochoiona kuFacebook kuti mwana wangu ndozvaakaita handizvizivi. Haana mai vane dzakakwana maungafunga kuti janduksi mwana uya ndofunga form 3 kana form 4 vakagamuchira chingwa chinene mwana uya vanenge vari mai vakaita sei, vanenge vari mai vakaita sei. Saka pa let's not speculate kuti kavanenge mai vanenge vakambogamuchira zvakaine mwana takazviona here zvinhu mai vachindisa zvinhu kuna zvedu kuzviona, but because hatisiri kuti ndo zviri kuitika zvedu. Like I was just trying to understand kuona zvaataura kuti the point is sisimeri chinhu chinozoita kuti vana vafarise sometimes, because ndandichimboteerera umwe anga achiti umwe kola anga achiti mwana wangu ndakatomutsiura ndakakuona kuti akuda kutanga kunhonga. It is very important also kuti titi mubereki kana mwana akauya kana nepenzera chaiyo waiwana kupi, bhuku iri nderani, because ndinotombozviona takambogarawo muno muCape Town mataigara imomumu munzvimbo dzakasaririra. Unotoona kuti mwana anogona kuuya nebhora pamba asi mubereki hambozvinetsi, anogona kuuya nechiskuta mubereki hambozvinetsi kuti naye mwana wangu wachiwana kupi. Izvozvo ndo zvimwe zvinhu zviya zvinozoita sokutoti zvinoita sokuti tiri kuendosa vana kuti nyangwe ukapfeka dhirezi, nyangwe ukauya nefoni 2, nyangwe ukauya nemari, nyangwe ukasandibvunza mari yetransport, even nyangwe usingazoudzi mwana kuti inda unohura, but kushaya hanya ikoko kunogona kukonzera kuti vana vachingoti ini ndiri free, mama wangu nyangwe ndikasvika kumbana 9 o'clock havabvunzi, nyangwe ndikambodarika nekwakati havabvunzi. It is very important hedu sevabereki takungodiscussa kuti no guys, each and everything chaitwa nemwana we must be accountable. Kuti iwe shamari iPad yaBP, iwe shamari koma sokisai zviri kufamba sei, so that tisazoita sokuti tiri kutoti it's free for all yakumbana 9 na 8. Unoziva chijandukusika imwe nguva tinozvitaura because tinotaura chokwadi apa, ina munotaura based on experience anditi nokuti unozvitaura uchifunga kuti unenge usatosangana nazvo, right? Ndikakupa example yewangu arimo izvo zvinogona kumudana ndikamumisa apa ndikamudzokodza kumupfudza muchinzwa akambouya nemaflops, so angari manyuwa nari box anditi ndikutaura I'm talking of a 15-year-old child. Ndikati birthday rake ranga rapfuura I think a week before akauya nemaflops aya ripped jeans, jini rakachekwa maripped jeans aya. Ndikati zvinhu wazviona kupi izvi, but zvikanzi no zviri kubva ndapuwa nemafriends angu kuchikoro vasina kuya birthday party kwangu pai, saka iyi belated birthday. Ndikati ndipe nhamba, ndobva vatipa nhamba, ndobva ndafonawo zveshuwa nhamba dzakandipa dzevana vai vakati aiwa tisamutengera but tisamupa handiimba birthday presents ake. But now chinozoitika ndechekuti vana vamafriends kuchikoro handiti vari mafriends kuchikoro tinoziva seti vanenge vasina kutipana. Mwana wapuwa nhamba kuti bvunza shamwari yangu ndiyanitengera, ndobvunza vana handiti ndobvunza vana vana kuti aiwa tisamupa, saka ndichaita doubt neipapa rekuti but ipapoka zvitori nani, at least mwana akutoziva kuti mama vangu kana ndikaona chinhu chisiri icho vanotobvunza, at least anoita achityawo, then tozoita information yekuti situation yekuti hakuna anombobvunza vewe kuti wanga uri kupi, kowauya uchinhuhwirira wabvepi, smell ndeya ipapo tinobvumirana. Aiwa ipapo tinobvumirana jandusi kuti vabereki aiwa irresponsibility yedu chose kuti vana ava timeke sure kuti taonawo any change, any slight change semubereki mira mutemo wangu kusunga muno nenyaya kuti ukarohwa unoona ripotekwa. Indakaripotekwa janduka, ndarova munhu wenyoka yakafa, ndaona chigrupu ichi chakachisendwa manudhu, iwe ndakatonge ndichafenda kunge ndichazviwetera janduka ndakamira ndikati 15 izvi zvinhu izvi hani maona ndikabata kutonda ende zveswa vana havana mugoni. I like your point, vana havana mugoni, but kana vasina mugoni kudero isusu kuti hatingachangoti hazvina mugoni tinotongorwa, but izvozvo I like the way zvamataura simeli mukati totongozvipira kuna Mwari, hatiende nevana vedu tichindonamata navo tichizama kuvadzisa shoko rake kuitira kuti pavanondosangana nemhepo kunze uko at least they have a foundation yekuziva kuti
mama wangu ndingaita hangu musikanzwa every Sunday tinoenda kuchechi tinonamata shoko raMwari rinoti zvakati pane kungoti shuwa tongoti sunde iyi hazvibudi nyika yashata bedwe. Okay, hanzi neumwe you ask the other parent kuti mwana zveshuwa right. The difference iripo ndeyekuti vana vedu zvikoro zvavanodzidza zvakasiyana siyana right. Zvikoro zvinodzidza vamwe vana like tongoti chechi wangu uyu ati zvikoro zvokuti isusu ndinofunga tisu varombo pane vanhu vane mari dzavo nezvinhu zvavo zvaanodzidza pachikoro apa zvokuti mwana anopiwa pocket money yekada 1000 per week handiona achinzira nja kuchikoro. Saka remember my high school aya havadi kuenda nema lunch box unotomupa mari every day. Saka mwana chero mabereki anogona kuva asikatozivi mari anopa mwana wose vana vanosevha wangu munoenda kuona aine chigaba anditika chanenge achisa mumari yake aiwa vanosevha kusevha vanosevha zveshuwa that's very true. Antiwa zvoda saka wozoti ini ndatenga zvinhu zvangu zvandatenga mai vanenge vasingazivi mabereki anongoti handizvizivi pamwe ati mwana atenga zveshuwa handiona iwo uyu anonzi frost iyo imbosiyana neni. This life is not about me. What I did and what I did with my parents angor what it has got nothing to do with you. Anzi garai maziva vana generation anzi garai maziva kuti vana vedu next generation do the best you can for your kids. Meni makambotambudza your parents same as your 15-year-old. Waivepo here we frost chatambudza abereki vangu. Do you know me? Wakambogara mbakwedu kwaitambudza abereki vangu waivepo. Unontaura zvinhu ndine 15 years time yachona ndemakore mangani shonga ntaura zvinhu more than 30 years ago ndozokuda kutora nhasi indau singakuri. Aiwa frost nditokutuka because handidi zvokujairikwa handisi shamwari yako sati jairire apa uri ghost handiti kana 25 years ago wakangobatirira kuti kwai mele akazodai kutakurisa kuti ngokaita taura zvako iwe unambobatirira iwe unamboita musika wako kuti mwana asinamboita ndiani asinambojanduka kana pano ndauya one kana ndauya pano ndichitaura ndakaroverwa makondomu indaitonyengawo kana kuchikoro kuva ndaiona vanhu vachitonyengwa hakuna munhu mupenyu takangofanana pamberi pamwana kuva 15-20 asinambonetsa istage inopfuura vana vese takaipfuurawo notaive vana handiti taive vana but hazviti tatisi kuti tikorekte zvakanaka sevabereki. Unondiziva iwe unoti kwai being honest. Do you know me? Do you know my parents? Unoziva vaparents angu iwe? No, chimusiyai munoziva kuti panongoungana magosti anonetsa neriri rinonzi blessed maposa rikwana iwe zirume rakanyugwa patoilet putseke ziguvhu andisibona pesi nembare ona ikasismeli zvakutoitika ndezvokuti imimi you are experienced in this industry makutodivetiwa kapo makutodivetiwa. Ndipedze point yangu unoda hakuna takaita tinototaura zvinhu from experience. Ndataura kuti ndati from experience tototaura because takaitawo vana nguva yacho tikaitawo vanasikana vanakomana tikaitawo musikawa kwanzi nafufu soko isu takanetsa pachitungwiza isu aisa kwadi kani ishuwa kani majanduks ini ndakatonetsa vabereki pagweru parechina muti pachikoro kajanduks ndaitoita musikawa nevana vadamusikawa navo pabhodha tichitiza kuchikoro tichipinda mugurira minda yamaorenji aya uchiinda kugigi handiti wazviona zvinhu zvinokuitwa nevana izvo handiona zvinhu zvinoitwa nevana ndochokwadi vabereki vangu vasingazivi ko zvinonena vabereki vako ndonobhadhara vabereki kurengi kuwa ndisingazivi ndoya navo ndoti kusvika headmistress vati iwe vabereki vako every time vanongoti jainja vakamboita sei kune vabereki vangu ani handiona tinozviziva kuti zvinhu zvakadai so zvinonetsa pavana apa panonetsa nokuti takabva neko zvataita tijamba tuhwindo twematoilets tichida kuinda kumadisco handiona saka takuzviziva kuti pavana apa panotonetsa because isi vabereki vedu vangu vari very strict vangu vasikati nonsense asi maiwe chitadukusindarohwa nefeni belt yebhasi unoziva feni belt yeblack nebhasi riya ndoranga riri shamu yangu bhande rangu iroro ndorandairohwa nawo handiona mele ajamba fence ndajamba ndodzoka zvangu ndakanyoro vachibva kuuna natichimatazi vairidza madisco kuva iya yatite kumaswimming pool wousigwa mumvura woya wakanyorova kuseni masudzirana mvura woya kuti wapinda wabuda nepai vaita kunge vachiita kuita kufenda hati break chaiyo stress kuti mwana asi vanga vasingazvifariri ndosaka wanchiti
vabereki kakazhinji vanenge vasingazivi zvinhu izvi. Handitika ndofunga vabereki vakafanana neuyo vanonzi Blessing Maposa uyu. Handitika anotoonekwa kuti hada hunhu, anofamba akarembedza hunhu hwake nepamafestional media achingoita zvaasingazivi. Iro rinoi Blessing Maposa iro. Handitika zigubvu tende andivazviona ndati ndikuudze mazikumba akabhenda kunge mabhanana ekwamutare ukwano kwanzi na Frosty I was supporting you kan sisimeli kusapota anga achisapota but azengoramba achingosapota nereferal yangu ini kuti semisi simeli uri kuona nezvinhu zvandinotaura ndoga ini pasocial media kuudza alright kita sokuti iye mutende ndakambodai mufunge ndikudhayaris kuchudza vanhu ndikambodai ndikadai zvokuti zvangongoramba kuti imi sisimeli makambodai aiwa nyaya haisi yangu ndeyevana handichiwazviona ini yangu kana yauya iri yangu ndopane nyaya anga achisapota asi pakoti kuneni makanetsa vabereki nokuti ndini ndinovaudza kudhayaris saka ndorigaire kutaura nyaya dzangu ndichikudzaiwo kuti uchatishandisira mangwana nyaya dzedu yai asikana kana ndiwo uchanuti andinokudzai nhasi ndandakukudza nyaya nezuro iya mudzoke nhasi ndipedzisei hazuro ndaitaura iya asandapedza ndotokuudzai imi chichandotyisa vamwe chimbohwa utomwa. Thank you so much and I'm really happy that you joined us. May God bless you. Titose tinotenda zvikuru pazungezvawo zvapo vamwe ndo zvinoita kuti kana zvinhu zvikaitika zvasina kujairika vamwe vanovhunduka ka saka vamwe vakutoti vanhu vanoreacta mufaro vanhu vanoreacta nenzira dzakasiyana asi I think everyone is happy to hear you speaking muchitsanangura nyaya iyoyo kungozoti vanhu vanotaridza mufaro nenzira dzakasiyana. Thank you so much. Isusu unoziva nenyaya yekuti kana wakamboita mubereki jandukusika kana uri mubereki ko zvino asi wakamboitawo munhu akambonetsa nguva yacho chiri musikanaka unotogara wakabataura mumaoko because unenge uchifunga kuti zvandaita paya handiona saka mwana iko zvino pata kunyatsa kufila manje kuti maiwe saka ndo pataichita vabereki apa handiwazviona because zvakuitika kwauri manje handiwazviona. All right, thank you. Let me add the next person. Thank you so much, Sis Melly. All right, sharp, Janus. All right. Okay, let me add the next person. Zain, eat orange, my boy. Tambudzai IV boka. Koseiko vanhu violence kudaro. Unenge zveswa inini dzimwe nguva ndinototi munoziva zvandinozviudza kana ndishuya pano palive. I just say to myself, look, I'm going live. And handidi kuita zvekuti because we end up discussing different stuff. We end up discussing different things. That's the most difficult part yokuti kana tikatanga kudzorerana mashoko we are doing that at the expense of the topic. Saka kureva kuti kana tachida kubatsira umwe munhu ari kuda kuti mwana wake aite zvakanaka aachatoti Zain, what's up? Come. Yes, Masara, say. Come, my boy. Esta hora entro com os olhos. Aiwa, tasora, Masara, say. yakandibata pamakaposta vhidhiyo ndichinzwa kuti mwana uye akazofa ndakambenge ndamboona hangu vhidhiyo yairambidzwa kupinda muningirikini mulodge. Okay. Kwandiri kandibata to the extent yekuti ufunge kuti zvimwe zvacho ndiwo madefault anenge achiinfluensa vana omubhadharira kulodhi oti uya kulodhi ndakubhadharira tisangani. Vanatoziva kuti uyu mwana mudiki uyu zvandiri kumuitisa hazviite. Yes. Uyezve ndakanyanyondibata ndechekufunga kuti vabereki are we checking on kids, on our kids kuti vari kuitei. Yes. Tiri kungofasa nemaships nekutsvaga mari hatina basa kuti mwana ari kuitei panguva inoyi uye ari anani. Yes. Vanenge achimboita after school. Okay. Vana vanotaunu remember ndokuma I think form 3 I used to see vana vepagirls hai ndanditori nemafriends angu pataimbogara kunonzi kucampus. Okay. Saka timu yangu taitotoningirikina taitobva chikoro nemauniform but taizoisa chi hembe mbegi dzekuti
muchinja tonopinda pai tapedza movie takuenda kwanzi kunonzi kufantasy Yes. topinda imomo saka inini manje zvandaizoita ndaisazoningirikina ndachongoti ndakaona kuti mafriends angu haani adzawo ndabva ndatini umba pinda inoga movie inini zvokumuvha handingada. Okay. Okay, ndingada kubvunza kuti chaiita kuti murambe zvinoitwa nevamwe vana chaiva chii? Uona kuti environment yacho kana tiri kunopinda mumovie house nevanhu vavo vainge vari vanhu vakuru kwavari. Iwewe wakanga wadzidziswa nani izvozvo kuti vanhu vakuru havatenderwi kudananwa navo? Inini ndakatongozvidzidzisa because mukukura kumba kwedu ndakazvarwa ndiri 1 ende ndichirerwa namai. Okay. Members ana mai vangu vainge vaona kuti mwana wavo achasvikepo. Yes. Vanoerwa nekamwana kaweka. Okay. So we want to see inini ndakazvitora zvakandibata ndakati aiwa inini handidi kuita mai vangu chiseko chenyika. After all my mom is a single parent ende kusiyiwa kwavakaitwa anga ari marwadzo. Okay. She struggled alone and hapana munhu wandakambozwa vachienda kunokoreta mari. Ichokwadi. But vaimira vachiplaya role yababa role yamai even kuboarding school ndakaenda kuburikidza navo but vaizviita vari 1 handina kana zuva 1 vandakamboti ndakabhadharirwa school fees nababa vangu kana. Okay, chandakachida kunzwisisa chandakachida kunyanya kunzwisisa ndechekuti kuti iwewe uite mwana wakanaka idzidziso dzawaipiwa navabereki vako handiti? Yes, nezvaitauriko nehana kuti zvakutaurwa nehana zvainazviita mai vangu chiseko. Okay, that's good. All right, I want tinotenda zvikuru. Anything that you want to say? Yeah, so the contribution yandandinayo kuti are we checking on kids? Our kids kuti vari kuite lainani and actually on Friday and ndishokuda kutozoita live ndakapfeka dhuku black in memory of that girl. Ndoudza topic iyoyo yekuti vabereki vambotaurawo kuti are they checking on their kids or vari kungofokasa nemashifts nekutsvaga mari havachinei kuti mwana ari kuita nezvei. All right. Uye nenyaya dzemasleepover kuri kuendwa kuti do they check on them vaenda ikoko kumasleepover. Okay. Kuti kumasleepover kwaendwa vanani vari kuita nezvei. All right. Thank you so much, Mwana Wekuda. Thank you so much. Tinotenda zvikuru. Thank you. Okay. Right, yeah, vari kutaurawo zvavaita kuti ndachenya kuda kufarira kuti nditi ini chandinoziva ndechekuti kwai chandaida kubata kwavari ndechekuti kana ukakura uine vabereki vanenge vachikudzidzisa zvakanaka, kana nyangwe ukazobuda kunze ukasangana nevanhu vanenge vachiita musikanzwa, zvinokuremera kujoina, but ukangokurawo zvakangodaro. So I like her. She was being driven by the fact yekuti mama was a single mother, nanga aine chishuvo chekuti aitewo zvakanakawo kuti upenyu hwakewo nehwamama wake huzoita zvakanaka. Zvakakosha izvozvo vedwe. Aiwa vedwe, tinotenda zvikuru kune vose vatijoina pano palive. Mwari wakuitire zvakanaka. All the people that have been watching, commenting and joining us and sharing, may God bless you. Chishuvo chedu chatinoitira malive aya ndechekuti hongu uyu atoonekwa kuti ndozvirikuita, ata kuti chitomushandisa seexample yekuti tichipawo yambiro kune vamwe vabereki, because vamwe vabereki vanenge vasingatozvizivi kuti ndozviri kutoitika. Saka matozviona kuti ndozviri kutoitika. Saka ngatichingoti uyo neuyo tichionesana pamwe tisevhe upenyu hwevana. Vamwe vacho vana vanenge vatongobatwawo nemweya weiwoyo, kungokarawo zvinonaka, kana kungobatwawo nemweya wenzvimbo, kana kungobatwawo nemweya wekukura, then anoda kuexperience, then ozoregreta pave paya. Saka ndizvozvo. Hanzi chiko munenge muri kukomendwa nasi mukati muchichitika, musabvume kujairirwa. Chizve indiri busy kudzidzisa pano vanhu vari
utoshaya kuti nyaya dzacho dziri kushaya kuti zvinondivhiringidza especially kana ndichiita live isiri kupindirana necomment section. Zvinonakidza kuti uchiita live comment section ichiti vachisa malove nemalike, not kuti comment section mune musangano mumwewo usinei nezviri kutaurika zvinobva zvaita clash of interest. But anyway, thank you guys. Thank you so much. Violence yeiko na evidwe Monday kudai 9. Mpa makombe. Thanks Tete for the show. Thank you so much. May God bless you, Cecilia Chitaukire. I love you so much. Don't judge parents. Some kids come from good backgrounds. Ichobadi kuti mwana akafa. Upi futi. Mwana upi. Don't judge parents. Oh yeah, that's what kuti don't judge parents. That's what I'm picking there. Thank you guys. May God bless you. Diva notuka vamwe. That's Lillian. SIS MELLY Diaries Live. We'll try kukupai. Ndaiona akachekwa. Zvakaoma dai Mwari vapindira pavana vedu bvunzawo. That's Prisma Felani. Arikukahadzika zvikuru Prisma Felani. Ndizvo. Prisma Felani arikukahadzika. Tinoda kuzama kubata nyaya. Okay, makumbo. Ndi SIS MELLY. Tete, don't worry, it's fine. Alwat mureverero. Thank you. Okay guys, tinotenda zvikuru. Ndarasa nyaya papi. Frost watijairira iwewe. Pano tisu pano watumwana niko. Thank you Tete. Trying to address the issue atidi munhu anotuka vamwe pa live yedu. Mibvunzo Tete akafa here. Mubvunzo Tete akafa here mwana uya. Mwana Wekuda. Ko Tete zvekufa mazuva nepimi. Generation technology. All right, thank you very much, ladies and gentlemen. Mo vanengwa yakanaka boys rangu riri kuchema enda mino zviri kuitika. Tinotenda zvikuru.